Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine update yenyaya yaHeavenly Army Commander avo vanotwa Prophet Madungwe. Sentence yavo vakazopiwa iko zvinezvi nyaya yatiri kusangana nayo iko zvinezvi yakatomira yakadai so parikunzi self-styled Prophet Talent Madungwe will perform community service after he was convicted of driving without a valid license and neglecting driving. In August, he sideswiped a Nissan NP300 with the Toyota Aqua he got from Wikno Chivayo. He was sentenced to a will suspended 4 months for driving without a license, while for neglecting driving he was slapped with a 6-month prison sentence. 3 months were suspended for 5 years, while the remaining 3 were stuck off on condition that he completes 105 hours of community service. Ndizvo zvakaitika pa update kana kuti pa sentence ya Prophet Talent Madungwe ndo nyaya yavo matongerwa vakatoitwa ivava. Saka kana pane zvimwe futi zvichazoitika asi I'm sure pa inenge yatipere, asi kana munongovaziva sekuti most of the times munhu kuti vanogara vachienda kudenga. Saka kana pa vanogona kuzoenda kudenga vakangana kuti community service vanogona kusungwa futika. Saka tichazokuudzai kuti apa mwe vamboenda kudenga vakakanganwa community service. But zviri zvanhasi ndo nyaya iripo yandangoti ndiwe nayo ndakakubatirai.